Vakomana vanokriticize the ruling party ZANU-PF vouya vachinyatso kutraisa kuti aiwa sezvatiri kuona zviri kuitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe, muchiona kuti aiwa maaeroplane aiwa achidonha pasi, muchiona mismanagement yemaresources, muchiona vanhu kutambura kwavari kuita, vanhu vashava mabasa, zviri kubva kupi? Tinoona kuti vanhu vachiadresa panapa vanyatso kufumura zvese kwazviri kubva, ndava chinyatsotaura kuti aiwa future yeZimbabwe hapana kwatiri kuenda. Sanapinda masvika anobuda nyogomzo ranhasi, aiwa noti wasubscribe walike wasvanga bell icon. Tipinda maende majarojaros anoposta a gold mafia uyo wamoziva asi kuti sakupwanya uyanyora achiti smuggling of gold means reduced revenue for health, education, transport, energy, agriculture and infrastructural development in Zimbabwe. They have three things in common. They are both ZANU-PF. They are close ties with E.D. Mnangagwa's family, and they are all involved in gold smuggling. Ariyo panapa achitaura nyaya kuti aiwa zviro zvamuri kuona kuti aiwa health sector unyazi kuona kuti equipment hakumborina, unyazi kuona kuti vanhu chaivo vanenge vachida kurapiwa vanotorapwa zvekutamburira, unyazi kuona kuti aiwa panapa equipment anenge ari mainjection kana chii, zvinhu zvapanapa zvitori scarce chaizvo. Education hatitauri, transport, energy, agriculture kwese taura chiti aiwa mari yese yafanira kuita ikoko aiwa ichikwanisa kunoinvestwa kuti iimprove maservice iwayo aiwa isi kuri kusmagliwa nevakomana ivavava vanobuditsa mari, vanobuditsa magoridhe nemaminerals oenda kune dzimwe nyika, zvoita kuti aiwa nyika yedu ive ine dilapidated stature, maservices edu ese ave akadhakwa. Kundidze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pemashoko ake pinai comment section yedu. Musaona subscribe walika, turn on the bell icon.